Ya munoziva zvinofutisa chii? Kudya uchinge wagere. Kudya zvinhu zvinofutisa. Nhasi tine mazadza dama pano. Ndichidya mazadza dama kuti mungokaura chete, saka topic muneri kuiona. Aivhurwa sei sezvezvo. Mazadza dama. Thank you so much. Vanhu veArinel vakanditi ndiri kugona kuita malive, ndiri kudzidzisa vanhu vakanditumira, vanhu veLobel, sorry, vanditumira mazadza dama ainzi maapricot, saka ndiri kuda mapeach apricot chewing gum as well. Right. Right. Mazadza dama taida yachipenda muromo. Guys, zadza dama ronaka. Right. Raising children. Happy children. Nyasha, kanjani? Ndonga ndakataura musuyana. Ndava vama mborumwa. Aya. Mwada. Opo. Right. There are 7. Titsiteresa zvino chiri mpenyu. Inga. Marova. Right. Chana chama chiri pano.